Creative Studios. It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. Yendi nayo inyaya vakadzi vanochemera kuiswa pa profile picture na varume vavo. Kunyange mukazoti mavheri unotaurisa. Regai nditaurise kana nditaura zvine musoro. Nokuti chokwadi ndechekuti kuiswa pa profile picture hazvisizvo zvinoratidza kuti murume anokuda. Chero ukaiswa pa profile picture asi murume achikurova zuva nezuva zvinobatsira chii? Chero ukaiswa pa profile picture asi murume achipinda mumba na 12 dzeusiku kana 1 zvinobatsira chii? Saka ndaona kuti nyaya yekuchemera pa profile picture inyaya iri kubata madzimai akawanda. Saka zvakanaka kuti ndimbonamatirawo madzimai akawanda pachikamu ichochi. Regai ndinamate zvangu. Mwari vedu vari kudenga kumusoro, ndinokumbira kuti mupe vakadzi vedu njere dzakafanidza makapa Hana wakachemera kuva nemwana mumarriage yakwe. Mudzimba dzevakadzi vakawanda mune zvinhu zvisimo zvizhinji zvakakosha kudarika kuiswa pa profile picture zvavasingasi kuchemera. Saka Mwari ndinokumbira demaita kuti vakadzi kana vochemera zvinhu vachemere zvinhu zvakakosha. Tine vakadzi vanochemera pizza mumba musina hupfu. Tine vakadzi vanochemera kuiswa pa profile picture asi mumba musina rudo. Tine vakadzi vanochemera kuiswa pa profile picture asi vasina vana. Mwari itai kuti vakadzi kana panovochema vachemere zvinhu zvakakosha zvisimo mudzimba dzavo. Batomeyo mwanakomana waTimeyo wakachemera kuti avone. Itai kuti vakadzi vatinavo vaone pamwe pavangaiswa pakakosha kupfuura kuiswa pa profile picture. Nokuti Mwari vanhu ndevenyu vapewo mazemwe yakuti vagochemera zvingamisa dzimba dzavo. Ndinochemera dzimba dzevakadzi vazhinji zuva ranhasi kuti vaone zvakakosha zvavangachemera. Nokuti Hana kuchemera kuiswa pa profile picture. Hana kuchemera birthday cake. Hana kuchemera stand asi wakachemera zvakakosha zvinomisa imba yakwe. Muzita nemuropa remwanakomana weJesu. Creative Studios. It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. Contact Creative Studios. Inabika video photo shooting and editing. Ngoravira recipe ya uzosiya futhi. Kuchajura zvinonaka semuchero weEden. Creative Studios. Inabika video photo shooting and editing. Ngoravira recipe ya uzosiya futhi. Kuchajura zvinonaka semuchero weEden.